Come on, one way church, two way church, two way church, come on.
Munhu wacho wakashangira kumusoro. Right.
Wayo chechi yo yanga isati yakuna matrapa pa. Vanga va achina matrapa po. Muna. Chechi yati kure kure ana ukati vanga achimpeni. Kana ndisinga kanganisi. Chechi yatakazeona yapa mhipa. Pamhipa pa tikatarisa distance yoku papa damu. Shukwidza kaita pamunda wachinyoka pano distance yakati chi yakatoti kure ino kuti kwana kwana kana zinga kangani sese madziro andai pano kuita 3 to 4 hectares kubva pakuti pazvika pamaina ma training munyatso zvisa musa tuke vazodziwa vamwari nyai kuna mata isine kutamara vanzo vanhu vanozvinonge nyore nyore but pano kana vanhu vachina mata tivare mekechi musa create dambudziko imi vanhu vakuru nevana adika. Vabereki vavo vakafuva chinamata chechiyo kwamarangiwe vakamukavasirwa kana varipo hakuna matrapa papo kunga apedzera kuenda nemugocho uchinamatira papo popfai but kana vanhu vachinamata unozoti kuna mata kunototikamura mamwe mamhepo panyika kuti vanhu vagare zvakanaka munyika kunototikamura mamwe matambudziko but chamuda kuvadzimbidzira vana vachi saka ndo zvisinei akakupai simba rokusenza kuti mu kanye zvina ndimwari. Apa ndoda kutaura nyaya yomwari ndichiti pano pangu pokuti regerai vanokutadzirai kana mukaverenga zvimwe munoverenga bhabhika Jesu mari wezuva akati rimwe nama akati tora rimwe zvouite se rove ndouchazonzwisa sango pangu pacho ndinoti regerai vanhu vasingazivi mibvai matonyora ndakutopa judgment endai munovaka pamuda kunamatira pamakapuwa nomusha. My orders are actually before. When my school buffet happened. But she report 1981, 82. Titan, they suit, she ended up to my temperament. So I'm in court. She didn't want to make it by. She went on machine matter. Church, I say, in the man. And I go by Munuaka Muna matter. Can I say something to take it over? Who na magusha ndiswa no free takatanga kusvika papi mapegi yose emini ndiswa tikato survive tichitora tichiwa ngani kusvikana vamwe vedu akatikati ah tindonogara pamwe chete zvikanzi aiwa pane pegi rako wakira papi pane pegi rako ipapo kusvikana vese vakazivewo mashure ndanga tichitova tichitovaratidza kuti munhu ari kufamba wakadai iwo wako ndipapo pegi rako riri mugano ndoriri zvese tichitoita se tirizvo. Ava chitova pazvesezvo hazvina kana chimbo kusaka na makukakavadzana nokuti vana vakomana ava vabereki vavo hapasina makuda kutora gaini kuti zvazvinganda mbotova ndikati mambo kana mukamupa masuti anotambira chinyoka akaya kumba kwangu akataura kuti mambo ndaya kuzokuonai ndikati chii zvikanzi hati ndinoendera ita project yomatoki ndikati wo ano zvakanaka hapa ndichakaita sei chakaibva ndikati udakuitira zvikanzi pamhiri paipa ndipandakuitira kuti pakati kure purazaita project yokufukura dhamu ndokuti muzondibatsira kuti dhamu ringafukuke sei ndikati okay ndazvita sei ndazvino I'm going to go to the church.